I'll tell you to go. Wait. makageza tikunzwa kufara because nhasi ndikukwanisa kumira pamberi pembinga amana kune vakadzi vanoshanda muzimbabwe ndatenda hangu mune vakadzi vanoshanda so ndichaintrodusa zita rangu. My name is Ladies Hazvineisha Gata. I'm the sales lead at Faycandy BTK. Ndinonzwa kufara kuti nhasi mauya kuFaycandy nenyaya launch yedu. Ndinonzwa kufara. Munhu wese avaccinatwa handiti munhu wese abudisa vaccination card rake pagadas? Yes. And mese masanitizwa pamapinda? Yes. That's wonderful, that's wonderful. So handisi kuda kutora nguva yakareba, ndichangoti ndingokupaiwo mukana wekuzviintrodusa tisatanga kubika poto yedu. Mungozviintrodusa mumwe nemumwe achingozviintrodusa achitaura zita rake zvaanoita. Ndichangokupa ndapiwa kanguva kadiki saka musazondirasiso because ndingarohwe sokumhanya nenguva. So ndichangotanga nini name Natalie. Hello ladies. My name is Natalie Mandu, popularly known as My Chloe or Enchantress. I am the owner of Style Philosophy, which has been currently dressing a MITC over here. And I'm also the owner of Enchantress Aesthetics Beauty Products. That includes hair products and eyelashes and skincare products. It's an honor to be here. Congrats, Faye. Thank you. Chapuma. Hi everyone. Hi. I'm Tapumane. I'm a fashion designer and I'm here to grace a beautiful event. Thank you. Thank you. Hi ladies. Hello. I'm Fiona Kamo. I do hair business. I'm Candice here. My shop is in the house. Second floor, room 209. Thank you. Good day, ladies. I'm Stacey Mere. I'm a hair consultant. Hello, ladies. I'm B, officially known as Nakai. I'm the CEO of Hasomaso Mamis. It's a group of ladies that basically supports women who are in business. We do not discriminate at Hasomaso Mamis. We deal with widows, single mummies, married, all walks of life. I'm also the human resources manager for liquor supplies. If you love your booze and you come to liquor supplies and there is a long queue, I'm your hookup girl. Oh, nice. Yes. I also run a maid agency because Clear is out maid. If you want to be hooked up with a trained, vetted maid, I'm your hookup as well. And if you want your CV revamped, I also do HR consultant. I'm Faye's big sister, she's my baby sister. As Pretty by Cindy. I own Pretty by Cindy Makeup and Cosmetics. My shop is in Chisipiti, right next to the shops.
And I also have a car rental company. So if you'd like to hire a car, if you have relatives coming, or just for yourself, hit me up. And Hello guys, my name is Lucy Tishayana, well known as Mama Mambo. Yeah, I'm a nail technician. I own a shop called Lucy's Closet and Nail Bar, and I own bags and heels only. Thank you. Hi, I'm Rue, popularly known as Lavish. I'm into clothing business, kids' clothes, ladies' clothes, men's. Yeah, basically, that's it. Yeah, multiple entrepreneur. Serial entrepreneur. Yeah. So I'm just here to support Faith on her new venture. Yeah, thank you. Hello, my name is Rudo Chipuka. I'm a somatologist by profession. I'm the owner of Mirage Beauty Spa, which is located here inside there. I just want to say a big congrats to Faith. This is wonderful, and to more partnerships like this. Thank you so much. Hello ladies, hi everyone. My name is Noma, and I'm the owner of Simple Hire. It's the trailers, the mobile trailers. You can use them for outdoor events, be it weddings, funerals, and parties. And I'm also on the farming side. I own Mufudzi Piggery. It's in Boromonzi. But here in Harare, we do Simple Hire. They're simple mobile trailers for all your events, outdoor events, that is. Thank you. Hello guys, I'm Alison Makusha. I'm a fashion consultant and the owner of Mama Danga's handbags. I'm happy for my sister Faycandy. You're my role model. May God increase you, may God do more. Thank you so much. Hello everyone, my name is Tendai Honda, former Miss Zimbabwe 2014-2015, Miss Africa 2016, Miss World Wonders CEO and Director. We're launching in February, and I'm the current CEO of Handa Consultancy. It's a modeling agency and a social etiquette consultants brand. So it's all things fashion and beauty, and I am a rare combination of beauty and brains. I'm a political analyst. I studied politics and administration at the University of Zimbabwe. Thank you. Hi, good afternoon everyone. I just want to say congrats, Faith. We're here to support you. My name is Precious. I am an administrative assistant by profession. I also do my own business. I also run my own perfume and roll-on business. I supply retail and wholesale. Thank you. Wow, hakuna dzimwe mbinga dzinopfuura dziri panapa. Wow. So singapedzi nguva yedu right now ndakumbosira kuna advocate. Ngatiwombere noko vachisimuka. Makadini munofara ndisona kusika. You are looking so beautiful. Ndo zvatinodaka kuona isusu vasikana vane ugezi. Inini ndikundwa kufara and I'm sure you introduce I didn't do it maititi ro batiti zvinozotevera zvezvinzvimbo nemapositions but amaititi ro batiti I'm sure all of you kune vasingandizivi ndonzinaititi ro batiti. I'm an actress, I'm a business woman, I'm a counselor, what else? I'm a drama queen, I'm an advocate for women and children, I'm everything. Chese chinongoitwa so long tichindirarambisa ndiriko ikoko kwese ikoko ndiriko. And I'm very happy and humbled to be a part of this, celebrating a friend and sister. Faycandy ndakamuziva pane nguva iko zvinezvi ndamuziva mwana uyu akatanga achiita zvemusic ikokoko efunga ndaona kuti hako kunenge kusiri kunyatsofaya then zvisweet but atanga kuita zvemafuta ende ndakawitnesa achiri kufamba nemagaba ake kusvika avhura shop yake right but atoromba tabatsira futi kulonchi yacho ndirongofara kuti progress yake yese ndiripo to witness you know zvinonakidza because kana zvakunzi vanhu vanoziva nezvafei tinotosimukawo because we witnessed her growth and she's not stopping
today we are here again launching zvemukadzi. Because mukati memukadzi makaita sei makakosha tinogona kunge takachena zvosvika tikachibvisei hembe tinogona kuna I'm not sure zvangu ingoti pana pane vasikana vanogeza but hanzi it starts from inside lingerie ka vari married simdzema kuti kuone vane varume vari kulambaswa zvavo day and night aiwa lift up your head uri kunyaka asi ndeve vanhu here simudzimamaoko vane varume mudzimba. Ladies, lift your hands up. Those who've got boyfriends, lift your hands up. Those who've got partners, those who've got vana vakumura hembe pano nepapo simudzaira maoko I'm so happy to see Tapuma our fashion stylist munongoona zvinhu zvinopfekwa nezvaanodesigna muri kuona kuti iye watonatiri designed already zvinoratidza mafashionista acho zvekuti anofanira kunge ari kuhollywood but I know he is going there because zvinhu zvake so zvine ka touch of class so though hake inasati anditira handisi kuziva kuti problem but I see your work and you are really doing well in the industry. I'm proud of you. Keep going. Usamire kusvika wasvika kwauri kuenda. So here we are here to launch Faycandy lingerie. And in what I believe is, I don't know your background, I don't know where you come from, but what I believe in putting God first in everything we do. So munganditendere ungoti tingotsinzinya tingonamata because inini ndinonamata. I'm sorry kana pane vasinganamate but inini ndinowanzo kungamidza manifesto. So let's just bow our heads and pray before we start. Mwari ndinouya pamberi pechigaro chenyu pazera nhasi on a beautiful day, the 1st of September. Takaunganidzwa nemurandasikana wenyu murandakadzi Faycandy ari kuita zvinhu zvake. Mwari ndinoda ngokutendai nenyasha dzamukuramba muchidurura mukati meupenyu hwake, mukuramba muchingomublessa Mwari. Zvakadaro ari single mother, kudaro Mwari haana kukwanisa kuita give up nekuti hanzi hapana murume, asi makaramba muchimupa simba. Ndinokutendai nemablessings amuri kuramba muchingomwaya mukati meupenyu hwake. Tiri kumaona Mwari zvakatangira kumusic zvikaenda kumafuta iko nezvakumabhurugwa Mwari. Tinongokutendai nekuramba muchingokomborera mwana uyu, rambai muchikomborera mwana uyu, uyezve nemudzimai wese ari pano, every business lady ari pano ari kushanda nemaoko ake, ari kubuda dikita, vari kutravela to and from kuti vararamise vana, vararamise varume vavo, vararamise mhuri dzavo. Mwari ndinonamatira a breakthrough in their businesses, ndinonamatira kuvhurwa kwemabusiness avo, ndinonamatira kusabroka, ndinonamatira kusadzokera kumashure but varambe vachiendeswa mberi. Whoever is selling whatever ngazvienderere mberi, zvive neanointing yenyu yeblessing yenyu yakakodzekwa Mwari. Ndiri kunamatira even patichabva pano Mwari, mweya chaiyo yemaaccidents, mirizhonga pamugwagwa, tibatei nyasha mumugwagwa umu. Ndangoona kuti mudzimai wega wega ari pano ane mota yake Mwari. Ndaona marange rover Mwari, ndaona mahama, ndaona mabhenzi Mwari, kuti muri kuropafadza vana venyu, tivaprotectai pese pavari mumabusiness imomo. Tichingonamata nekutenda muzita raJesu, amen. Right, tisingapedze nguva toda kungodeidza musikana atiunza atiunganidza pano naye our very own Miss Faycandy. Hatisi kuda kuti everyone here tanga tichinongonwa mino, marwadziwawo zvandaitwa tanongonwa mino, and I'm able to all of us here we are COVID free, which is a good thing. Let's not forget, still tabva pano usina COVID unogona kuzonombuda usanganana anayo. Soon as tabva pano papatanga tiri chese tisina ngatitei mask up handitika, and the social distance yakaitika ipapo ndaifarira zvakare. Zvinoratidza kurongeka kwaFaycandy. So without wasting so much of your time and my time as well, ndikumhanyira samu tangoti Fay wacho auye timuone achitibatsira kuti tinovhuraka, anovhuraka. Tinoda kutoona mabhurugwa, tambotora kuti smart yemukadzi inotangira mukati. Ana nditi ndozvavanoda. Munoona dzimwe nguva zvinotiza ana jeju, umwe munhu ane drawer rakazara maparashute, lingerie yakauya kumazano kune dzetambo here mazuvano. Ndani munhu munyowani kandoda kupfeka dzetambo neskipa, ndo mutactiki wacho. Handiti guys, let's spice up this love life. Haingode ndiri kunyebera sikana, haingode kungoti ziparashute zichi. Of course varume aso zvinovagarisa mumba but chingotryyawo. Handiti vanointaiswa nezvinhu zviri sili izvozvizvo. Zvinogona kunge zvisina basa but akaona mukadzi akapfeka, ndakamboona inchanda akapfeka edzo tambo idzi, ndakaona munhu wangu achingomuzuma, ndikati ndakatoenda kushopu kwake kuti anotengesa matamboyo, ndikatenga ndikaona kuti aiwa munhu anozvifarira zvematambo. Saka pamberi nematambo, pamberi nelingerie yakanaka, pamberi nelingerie iri sexy, pasi
maparashuti tinopfeka kana tichiendawo kuroketi handiti nemamwewo mafunctions emaparashuti but dzimwe hembe dzedu dzichadere wakapfeka ingade parashuti inobva radhinda kudai saka tinongokutendai nelanjare handiti kuti ndo zvinhu zvamunazvo here kwati ndikutotawo ndizvo zvochaizvo aiwa let's clap our hands up for our very honor Mr. Faycandy. Let's clap some more. Well done. Thank you so much, ladies. I don't know what to say, but I'm so happy for all the support you are giving me. Today I'm launching my lingerie shop. I thank you so much. Ndisingade hangu kutaura zvakawanda. I thank God for all of you ladies. Some of you inspired me kuti nditove ndiri pandiri panapa, because I know everyone here is a business owner. But what I want to tell people is a lot of people out there vari kuona vakadzi vachishanda and they were saying vari kupuwa mari nembinga, vari kwaniko, vari kuita mari nemusano. Guys, we are working very hard. I started Faycandy beauty products, I think before lockdown. Inini, as an orphan, as a widow, I have a daughter who is 13 years. I tried so hard. I worked very hard. It's driving a car here because we are working hard. This, we are working hard, guys. We are working very hard. I thank you ladies for all the support you have given me. I love you all. We love you too, Candy. We love you too, and congratulations, Faye. To our advocate, I love you so much. And to Thank my you. designer, Tafuma, you are the plan. Yes. Right, so I think, where is the scissors, right? Do we have the scissors? Can we please have the scissors? And can we have the champagne? We need to toast to more blessings. Where are our wine glasses, ladies? Do we have? Yes, we have. All right. Manyai maskana. Chakanaka chinoda kutendwa handiti. Ngatiregedzei kungoitsvaka mbiri kekuchengetwa vaskana. Inini kana pane muskana ari kuchengetwa panapa, I feel for you unfortunately. Handimboone something worthy pauri because unoziva life mablessa aya mabhendi kudze chokwadi kunzwika mablessa namwana hipu rinenge rakaita kakona so rabo rinenge richimbonjenjemera unoona vakadzi they come in all shapes and sizes. It's not all about hips. But men get excited with just about anything. Yes. So don't ever rely on a man to say, Nindo chengetwa. Inini motikari yandakamisa apa. Ndiriku ndakatengerwa nemurume. Murume anofa. Atisi kutaridza zvokuramba sezvo isitira namurambiwa muzoti vari kudaro bhozi. Vakaramba vanoramba. Inini handisi kutaura zvangu oraiti akasakuramba achaita sei? Achafa. Maybe achafa before iwewe. And you are idealist of what to do. Vamwe vakadzi hatozivi kuti anoitei neupenyu, anongomirira kuponda. Unofa nhasi unoita vana kana 5 kuti ndikuzvarira richimeni wangu. Ozoona kuti pawiwa haupo unoita sei naye? Ndine shamwari yangu yakajona musuwo yerufu ndakachema naye zvingaiti. Inga ndangochemera ndimoti ndiri pasaidi naye but aiwa ndikamutaure zvangu. Asi ndakanga ndambomutaurira kuti shamwari nyaya yekuchengetwa anogara bhuroku kushamwari yangu iyoyo. Chero ndikutomutaura zvendizoti pamwe palife pangu aripo. Ndaimuudza all the time, listen, murume anoita sei? And akabvaita sei? Ndobva azoona musuwe uyu murume uyu anga ne17 wives. Nemasmorals, nemabhigi, nemamwe manoni, nemaprivate. Vakauya. Pawiwa pana kana zita rake. Ane vana vake 2 shamwari yangu iyoyo. Even up to now akangosiwa nemba yekubhorodo. Unoziva kuti unosvika pakudzimirwa magetsi mubhorodo. Usingazivi kuti ndowanepi mari yemagetsi. So what am I saying is empower yourself. Empower yourself. Be empowered. Ini ndiri single mother. Musakantigancha kuti varume vanouya vanongotekerwa advantage because anongouyiwa achiwana zvirimo. Achibudawo zvitori nani kuti akusiye uri mupenyu zvirimo than kuti akutorere. Because montengerwa kabhenzi kakanotsikotorwa mangwana ukakundundurudzwa kudzoserwa. Empower yourself. Drive your own. Sweat. Chimbosweatawo. Apa pano expire pane nguva yapasisazoshandi ndinoona mwanotandei inini pane nguva yapanoshisha pasikana unonzwa sei uchiti motikari wakauya nepapa chakati chaka kumaoko kwakafa amen maslai kwinuko unoona pane nyama apa no that's not right. Let's
to work. Dynamics at an abwega. Ungati TV ndeye papa. Fridge. Motikari. Apa mastatue na ini. Brian apa. Benny apa. Richard. Billy ina mtema X5 but anga sinacha indi posha. Anga sema blessa. Uni train yema bless. Aunzo anaye kukurova. Chimboshanda uchi this is mine. This belongs to me. This is Faycandy. I don't want Faycandy number signature. This is Faycandy. Close on this zangu. Mukomana no even varume wa Amazon. Even my blessers after chago. Makambona my blessers avunja maskana manzo. What do you do? Hakuna blesser hakuda muskana asina idea ne life. Ukaza kuti nyemba ne ku Dubai yoyo. Awusizonyengwa. Ukaza ngonyemba nekuti kana usina chekuita maskana ubano nyemba. I do buying and selling. It's easy guy not degree. Because varume vachadi mutoro zvinhu zvakudhura asikana this covid varume hobo vakadonha pamarapa. Maprofits hobo vakabroka pamarapa. Ndosaka asiri kumbokunyenga indomaziya kama maprofit anonyenga vanhu ari kukamura mabhebhi mazone because hapana mari. Tera mensatana bwega. Vari kunyara chanyengi kana wakatombonyengwa naye kone zvakunetsa because haana mari. Congregations yakavharirwa. So it will get you to go back and say yakomana dei ndakaziva ndakadini. Wakapiwa chero mari na blessa iyo asikana usangofunge kutenga mawigano ndura. Business. Ayi. Tenga one. Oya kwenchante uku. Uchifambona iyo zvekutanzia ukusarira iwo usina. Utenga 500 inina ndishore vanobleacha vakatsvuka nekubleacha. It's up to you. Look good. It's allowed. It's your life. Kana wakuora unoora wega. Kana wakudi unoita wega handiti. But what I'm just saying is look good. Go out there. I say you don't connect. Some of you came here, I didn't even greet anyone. You have to greet people. Listen. Even if you don't like that somebody you don't like, never know. I'm going to be in your office here. That's true. You know, socialize, connect higher scanner. Nyeye kungozvida undu uri kuzvida weitwa sei tese takangozora foundation mani wesida uri kuzvida nei nekufinya meyo zvekuzobuda. I'm not trying to provoke anybody. Unogona kuzobuda uzonoti waudadira ane life iri pamusoro pako. What I have learned to be humble myself. I know people get excited when they see me. Oh, I'm celebrity. But ndozoti pakati penyu pane munhu ane zident rekuti nini chaine ngotamanara ndichasvika. Do you get what I'm saying? Yes. You know who you are. You never know who's going to help you tomorrow. Learn to network. You don't have to name a business cards. But it's too classic. Where's my purse? Get my purse, please. Can you get my purse? I want to give each of you. That is networking. So that you know, Tamaya and I want to tender you, Miss Zimbabwe. Pangoni, I'm in the modeling. What you want to connection? Then Chando, we don't want to do my Facebook. Chande, I have a name. Hey, I have a bless. I'm not going to type. I want to bless. She's glowing. Let's stop following Facebook rabbit. In the social media, now we are not going to get out of a photo. I go to see. Because I saw out there, I am here to put up an impact. Well done. Ukatinga kuti waona Range Rover yani ndiwo chobuda chiuru ndo zviri kuita kurwara. Yauya nayo Nissan Domingo iyo iyakanaka nekuti ndeyani? Swape top yakanaka nekuti ndeyani? Ndeyangu. Range Rover yakanaka nekuti ndeyani? Ndeyako. Mini Cooper yenda unake red yakanaka nekuti ndeyani? Ndeyako. Upenyu hwekungochiva usachiva uchingobunda makazviita seya kana uchasvika. Don't rush ndo panodzoka kumablesa kuti wakukupidzana apa panoita busy. Rest ntombo, rest. Unosvika ukashanda unosvika. In as much as people criticize me, kone zvotonzi vakatengerwa benzi natwabama. Before twabama, how many cars do I have? Can you count? Before that benz, how many do I have?
aina kana munhu. It was for business yebasa takatoita basa tikabhadharwa mari dzedu handitika zvebasa chairo legit nongoona kuti ndo mablessings vamanoya nani naMwari, but before that chero kanzi yazobva kazi yazodiva taita incident dzimwe dzese dzakakakwa dziri kumboko 4 not maititi ikafa nechipinda muneimwe ichipinda muneimwe kuzviempawer before ndada kurely on people. Let's be self-dependent. Handiti ladies? Nanguti mandataura to boss handizokuonei because amubatike izvozvi mune ma-appointments because tisangane futi tatotenga tosanganiswa nani naFei. So network after this ask shamwari unoita nezvei shamwari unoita nezvei haikona kungofinyama shamwari wakanaka skin yako vane mapundu bvunzayo vasina vane marashi inini nditori nerashi panapa ndatoona hangu vanoda kubvunza kuti nei wazoreiko skin yako is flow. You get what I'm saying? And imi kana mabvunzo amusati nyeberawo kuti ikemfa. Hello somebody. Hello. Ikemfa here wakazunza. Kuti uchinyeba. Wena ndazona fake ndasanganisa diprozoni nemanambra state. To mix anditi. Tozorawo toita sei? Tonaka. Kana wakatenga magaro utauro ndakatenga kwa jokes yachi something. Totenga kuti semagaro ndo women empowerment. Kamberi nekubatana. Kamberi nekudzana chokwadi. Kamberi. Uburusina garo wani garo rako nekevu. Chinditauro kwa wakatenga. Zalaira namba. Natural. Unachuze kwa wakatenga garo. Amen. Niache aibu. Ndakudza wangu. Chokwadi chakanaka mukudzasikana. Kokamisa mazamu emukadzosano vatakoiwa kwakamuvasiya asina vata uda kunyeba tiudze kokaitwa masejari acho connection tipeyana umafamily utiudze kuti shamwari ndakaenda kwa tonanga weiko kwanditi ndokuwirana. I'm just saying some of these things I'm joking, don't take it personal. Vane magaro don't be offended. I know kuti it's natural kungotamba one mukatozofire bhibu asanga achinda kamatenga but kana wakamatenga tiudze shamwari. Anyway, before we waste so much time, can you bring the what? The shampoo. The shampoo. Who's doing the honors? Inini o shampoo ndiriwe Coca-Cola. Ndingatozoite mashura pana. To limit my concern, I don't drink alcohol, so if I don't retry it, must retain chantara. Okay, chiskodera ukobo wesinani. And that's too good for Rikatimbunda kuseri kunoku. As Enchantress is popping. Come here. Right, so here is to long life, prosperity, more blessings. Here is to Faycandy. Faycandy's lingerie, and it. Aha, let's do it. Yes. Aiwa murune muridzo kazvinotengwa. Kwenye chimbondisira kwende mbonzo kuzvidero. Zvinonaka here. Zvinodiniko izvo? Tuyaipami amaziti. Inokaiwa mbira ndimbotanga nacho. Right, bodoro ndembinga. Anyway, ladies, let's all take our seats. Let's not take our seats. What can we do? Let's all stand. Yes. Let's all stand up. Follow the CEO of Faycandy Cosmetics, lingerie. I don't know what else she's going to be doing. Was it Faye? I know Chinja. She opened, she officially launches Faye. Can you please come this side? This side, sweetie. Hey, Pana. So this is the new lingerie shop. Located at number what? Number 3 Fabian in Mount Pleasant. So here is to a new life of Faycandy lingerie shop. Let's do it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woo! Rukuda makani na pakati. So tinongopinda vashoma nditika. So that tisanyanyota overcrowded because of COVID.
nyango tatestwa zvedu but vashoma nevashoma. So this is a Faycandy lingerie that she has just launched right here at number 3 Fabane Avenue, Mount Pleasant. Shana baba zviripo. Oh, wakavana baba. Ndiwo kama feika chitirakidza kama brugwa sweetheart zvino wakagara tikatanga kutora mabrugwa iwayo zvinobuda here. Right, rana chitoverere makoni nepakati iro ne ako ketambo ndoka ndiri kudaka mazano ndine munhu wandida kupfeka ndeikakako ndotora mahara face munhu wauyawo ndinoda pa black is power. Black ndo inopfekwa naadvocate ndichichikidzira munhu achinyatsoziva kuti are you coming babe, are you coming away, are you coming baby. Ndoda iroro rekuti anotanga kunakirwa nependi fe baby give it to me yeah babe. Ndoda kagege kuti anoslida nepaside kari kupi pane kamwe karipo mazano kekuti anongo aabvise anongo kanonzi chini kanongo ai ikako makoni nekunze my god ikako kane braere tambanudza fe isai can you please help her guys. You know Faye is shaking. She just launched something beautiful, okay? Ladies, mese muri kubva pano matenga anditi mabrugwa aka ma plus size aripo ako ndichagire ikako ini ndirika smoker unoona ndirika sexy malapuna yeye nditsvagire nebra Faye ndiri kuda kuti anongoti qimpa side over chkoredzera ako mana chai exactly my god ikako ndiko ere Faye tambanudza ndione kanhu kangu sheti makoni bata apa ndida kuzama kati sarwadziwe kati ndiko ere kanhu kangu muri kuona here zvandiri kuona vasikana aka ndokanonzi makoni kana ndichiti makoni nepakati makandiyasere vasikana yes iyo zvinambobva muadvocate wakulobedo state house ndiri anti andidika iri makoni nepakati yandiri kureva why makoni nepakati handi mukuona zvakakaita baba pane paunomboti nepakati sechirira pai pakati sakati makoni nepakati pakati nekunze voti nepakati ikaka kanoita akandokariko latest ukaona baba vauya so time dzemanheru ubva unoti date daugesa haupfekeri brugwa baba vatouya handiti unogeza handiti asikana vane mabathroom chikonei upesinawo ubva wapinda dedi vakarara pabhedhi handitika ubva wageza ubva wapfeka izvi nebra ubva wanyatsozvinorisha ubva watanga kumodhela ini ndinonzofora songu yavimba iyayo hapana kwaunoenda muizere itsvake igugula isongu iyoyo ndezvi ndiri kukuta feke ndinoiza songu iyoyo iyo inenge kuti mafeelings anongo you know auye fast aiwa iri zamasi rangu ndinetomazamu tudikika ndeyapamelaandasoni kasmo handitika tine futi ehe aka unyatsokurovera baba kudai so varume vanoarauzwa unozenzi mangu wegosvo harimire nekuda kweparashuti kuti uda ibhosvo unge rafa ibhurugwa mabrugwa amunopfeka asikadairapinsachanabwekai mabrugwa anoarauza mabhosvo muri kunzwa bhosvo haribudi apo unenge une magaro akasviba murume adaedza kunakirwa at least ngaoni uchi brugwa vane magaro akasviba Faycandy atengesa mafuta indaimbove nawo futi ka iko nezvatsvukira ndosaka makambona mazanopfeka masvimikostom ndiri kuratidza kuti magaro angu atsvuka otherwise anga asingaiti kani unoziva kuti mwana akabvisika sei kauti aitenenene aku akaita sei naye nchani nangu ndoposta painstagram akwari ane mafuta iwayo ozora zvinotsvukisa aya anonzi masimless ndiwo kai ndiwo masimless kai asingatindi pai muri kuona ukuna kumasvirero atsikana uku muri kuona mushuroku uku kupepa vanenge vachiita yastera yembwa iya inonzi chiyembwa musadaira musadaira musikaziestera yembwa topstow hauchabvise kanongonzi peu
Kuti humura nana. Fanele inonzi chi ndo seamless futhi. Kane bride akakana ku swimming pool kanile. Indu kudamba kuzoenda ku Maldives. Ndambokudzera kuti ndichaenda ku Maldives. Nandisina. Ndichaenda ku Maldives. Maldives yanetana. Munongone raskana taweni ma praises kana munhu wese arubva pano aita sei atenga. That's how we empower each other. So ladies, take your US out, please, in your purses. All those Louis Vuitton, budisai mari. We are not just good. Maringa ibude price. Ndini na kuita auction yacho. Let's have those US dollars out, ladies. Ladies, are you here? Yeah. Right. Saka iri rangu makoni nepakati nemakoni nekuzendere mari fei. How much? $8. Wasu, can you please take $10? I'm promoting my girl Faycandy. Yes. I'm not taking this for free. Tora $10. Yema korokoto ne kutenga brugo. Iri ndokone wasu. Ndiro sheton. Ari somberi hombe. Masoni magara ngwa rukura. So this is for me for $10. Please, can you pack this for me? This is a C. C, B. Mazama ngwa confused man. Because kana ndiri honi anokura. Kana ndisiri ano seri. Eva rume mira ndimbotsvaga imono wangu. But mazama ndiri chikutengera varume. Siyana inacho. Vane varume vari kumbata ivo permanent. Vane permanent residents. How much is this pay? This is going for $4 only. Louis Vuitton imitation, $4 only. For you? Oh, I have a question. I wanted to ask Tamaona Akanaka. But then plus size. We have. Sweetie, don't worry. And do you accept Eco Cash? Yes, of course. Nice. So this time my plus size. Hey. My plus size. Because challenge because of kids don't figure out because my share size. White not for me. I'm not very good at washing. Can I get a black one? Let's go black. Faye, can I see that? How much is this? Those ones. How much is this, Faye? Yeah. Faye, how much is this? And how much are $3, these? mommy, do you want it? Or maybe another color. Myself, Can I the take color. them? Yeah. The color. Oh, thank you. White, you don't have to wear Samaskana. White. Mine. But is this my size though? Yes, how much? Right, let's do it, ladies. Let's do it. Got you telling. Our black is universal, okay? It makes everyone comfortable. Let's do it, ladies. Let's promote our own. Ladies, ngatorei mari ngaibude. Isusu tiri vakadzi vanoshanda vane tunhu twedu vaniti. Hapana ari kubuda asina bhurugwa nebra. Let's officialize this one. Let's thank you, Miss Zimbabwe 20. You were Miss Zimbabwe what? 2014, Miss Zimbabwe tenga ibhurugwa redu toda kuzoona makaripfeka. Yes. Let's do it. Makoni ne pakatiri pa demand. Hey, makoni ne pakati yapinda pa demand. Stays usapedze mabhurugwa angu kaiwe. Stays. Makoni ne pakati. Thank you, Enchante. I think I have $1 so I can give you the change. Okay, let's promote our own, ladies. Let's do it. And the change 5. Let's do it. Two left. Makoni nepagati. She wants Lucy. Thank you. Blush pink, seamless. Makoni nepagati.
Let's go, let's go, let's go. Because of the curfew, guys, let's be fast. Let's do it, let's do it. Lavish, thank you for promoting us. Lavish, I told you. Let's do it, let's do it, let's do it. Oh, I want for my daughters. Yeah, this is for my kids. And boys, and Vaneva Koman. Tengera imun when you vaskana. Ma underwear Koman Aripo. Thank you so much. Matami tuck, yes. Matami tuckings. Chiri Ipapa Wasu, can you bring those Zimbabwean jerseys, please? Yes. Let's go, let's go, let's go, ladies. Thank you, Miss Allison. Oh, Miss Allison, you're so pretty. Miss Allison is so pretty. Miss Allison, much of a bright color because you have a bright personality. Oh, Miss Allison, thank you, Miss Allison. I want to go to Naga to go to see. Tendai siamwan. Tendai. Oh, shop we are to Bera Kai. Faye, do you have in stock? Do you have stuff in stock? You have to Bera shopping. You have it. Ah, well done. Well done. Well done. Well done. Well done. Oh, beautiful. Oh, Shematumbu Munajo Futi. Wow, my waist trimmers. Nice. Beautiful. How much is this? Nice. Vematumbu vasikana vematumbu muri kwere? Zvematumbu tauya nazvo pano paFaycandy. Zvematumbu zvekutrima matumbu tauya nazvo. Vasikana vematumbu muri kwere? Jojo. My Jojo girls. Jojo girls, are you here? Jojo girls. So that was just about it. Then also, Navanangoti Ningo address our girls. Don't worry, I did not come to take shiny Faycandy, but I'm just here to address about this jersey. Do you see these jerseys? Do you see them? Ladies, can I have your attention? Thank you. Do you see these jerseys? This is not a political jersey. This is our Zimbabwean flag. Ndakatori Faycandy designera kuti it's a Zimbabwean jersey. Saka na uchitenga usatenga uchiti it's a political jersey. Arizi juzi rezanu. Arizi juzi re MDC. I juzi re flag yedu yechi. How many Zimbabweans do we have in the house? So I brought 10 of these, which I am selling. So this one I won't say it publicly. You ask me for the price and I will. If you feel like you want to wear the Zimbabwe, let us be proud of our nation. Yes. Let's not always curse our nation. Zimbabweans, it won't change. If we don't upload and uplift our country, apana achatombochi uploader. Ngatingotaure ma blessings kunyika yedu. Tikati Zimbabwe yakadhakwa ichazoregedza kudhakwa rini. Ngatingoti Mwari wona izvo kuita muikomborere. That's why you see ndifara kupfeka zvinhu zveZimbabwe, not like I'm a political person. Ndiri munhu wevanhu vese, so please don't misquote me. This is a flag. This is not a political affiliated something. This is a flag. So pane vamwe vakanga vandifonera nhu saka ndauya navo vakati amaititi tikuda juzi reyu saka ndauya navo aripo mangani 10. Mondionawo handina kuti mupedze mari yenyu timbotengai mabhurugwa kana mapedza mozouya kuchi ndatenda hangu. God bless you. Yes, bless you too. So Faye, any last words you want to say? I'm sure we are done with the sale, and is it? Yes. Tese tatenga ere vasikana? Yes, tatenga. Nice. Nice. Thank you so much, guys. For this and this year. I feel like crying. And my support, I'm fungi.
Thank you. Thank you, celebs. Thank you, MSU celebs. My TT, Lavish, Enchantress. Enchantress, they are good piece of Congrats on your new BMW. Thank you. Hanzi nemwe munhu amaititi vakutengesa pabasa remunhu Fei anti wakatoisa order rejuice. Fei akatoisa order rejuice. Musazvinetse mashamwari angu aya musarwadziwe mucomment section. Tiri mashamwari atibirane isu. Ndo vatoti ndiuye nemajuice musarwadziwe henyu. Musarwadziwe zvenyu. These are my friends, maibata. Isusu takabatana tinopromotana hatirwadziwe zvekudaro. Ameno vakutoona kuti andauya zvokubira mari panapa. Ini ndiri ndakuitira sero. Can you imagine? Nai, imagine. They are just so bitter people. You know, broke people, they are a problem. Seriously, imagine you are my friend in the world. I'm a Jews. Can you imagine these people? That's the thing. People, women don't like unity. Do you see? Avakutorwisanisa vanhu mucomment section hanzi akutobira Fei shine yake. Fei ani ndiwo akati ndiuye nemajuzi. You say women, some women so vanongofunga competition when it's not necessary. Can you imagine? Ende ukazomutsvaga isa comment iyo hana kana sendi kana kuti anoita basa kana nyini chayo hatonitengesa. Can you imagine that rubbish? Can you imagine? That's how you then someone is trying to say, hey, can you imagine? Ukamona tebani ngasina na sendi akutoda kudwisanisa vanhu muno. Binga. Can you imagine? We are in Binga yedu, we are itataka kumirira. Amai mofu, we are welcome my mofu. Thank you so much for coming. My mofu nothing. Nai. Imagine munhu anenge asina kana sendi. Vanhu vati we are ichitengera nemwe munhu ungotaura. Mofela. Ona matako. Ona matako. Kokunonoka naye maimofu. Ongo uri kupi sweetheart. Manje mabhurugu ane magaro maomba apera kauchaona ati. Ona garo ramaimofu ndo rapedza masports. Garo ramaimofu rangosvika richivharisa chete. Ready way Fei chakudo zvekumwa isitapedza basa sports. Ndakuda zvekumwa. Tengai. Aiwa shopi yapera skana indauda zvekusipakwa bawa ngati vhuru. Fei vhura bawa. Fei vhura bawa shaki. Time yekefu yakutokwana kai. Tangai bawa. Yes, enchanted. So as a few words to say to my sister here. Can you please stand up, ma'am? Thank you so much, Enchanted. Yes. Growth is a process. Can you stand there, Enchanted, sweetheart? Okay. You're looking so dazzling. You are dazzling. Growth is a process. And your acknowledgements will come from people you don't expect. You will be awarded according to how you work. Yeah. So I want you to pay no attention to the noise and keep your eyes on the prize. We are single parents who look after little girls. Yes. For your daughter's birthday, I told you I am not celebrating you. I'm celebrating your strength and your ability to raise a culture child. Yes. So there's a whole lot of battles you fight and you go through background. Yes. For us to be here, there was sweat, blood, and tears. To people, it's like being a food. I say,
iri kublessa. But anoziva chokwadi ndivena mwari. And even Yes. paine mbinga. Iwo kapo $100 ndikapo $100. But I'm sorry nyako kushika. Yes. Because at the end of the day, for him to give you the money and for you to use your brain to develop that money is grace that's bestowed upon you. Yes. So as your fellow sister in business and in life in general, I am here to appreciate you. I'm here to represent next talk to you that's it before the others couldn't be here. I'm here to celebrate you and to appreciate you. Andi camera iri kunjenga enchante panari uda kuona masini. Andi camera iri kunjenga mira ndi zoom. Enchanted. I just want to say that it takes a village to raise a child. It takes you and your team to grow this. Don't back down on your marketing. Don't back down on your business. You're the one who knows the dream. No one can see the view from your eyes because no one is a corner. Yes. So don't back down. Don't slow down and it's organized. Congrats, baby girl. My Mofu, any words you want to say to enchant enchante ladies and gentlemen, can we have a moment of silence for my Mofu? My Mofu is owing me $100 and I hope you just brought it, my Mofu. Thank you so much. My Mofu, you can go ahead. Faith, congratulations. Something like this. Vakadzi tinozikanwa nemakuwa nenyana nekushorana, but kana uchiclimba like this up to this stage tokuziva nemanections, and now this is something else totally different. So congratulations. Vanotaura vanhu vanotaura zvakasiyana kuti zvipiko kunasitengesa mabhurugwa zvipiko makasetere dumbu racho haripere ndabve tikatenga, but iwewe rambo chingosvaipa zviri kumberi. Amen. And also ubhadhare vashandi. Pamberi nekubhadhara vashandi. So congratulations. This is not the end of it. We want to sing the bigger part. Yes. We want to see one spa, a lot of things, your clothes, everything. So thank you so much, my Mofu. Mururune murita. Aiwa taveni nguva yakanaka Faye. Any last words before zvangu ndandaka kuisa pa live broadcast in case you didn't know? Kungoti vanhu vaonewo progress yemunhukadzi. Yes, saka pane chaungade kutaurawo kuvanhu vari pano nevanhu vari muno. Thank you so much, people. Thank you so much, everyone here. You've been supporting me from day one. I tried everything, guys. I even tried yeah, I'm just joking, yeah. You know, it's a project for all skin types, and also I introduced my lingerie shop. I really appreciate guys for all your support. Amen. Thank you so much. Amen. We are located at Humbe House. Amen. First and second in Jason Moimu first floor. Amen. Then we are also here, number 3 Fabian Avenue, Mount Places. There is Faycandy Beauty Products. There is Faycandy lingerie, and soon I'll introduce Candy Shop for all your men. Pamberi nekushanda, pamberi nekusimudzirana, pamberi nekusapotana, pasi nekunyeyana, pasi nekurwadziwa nevamwe, pasi negodo, pasi nekuroyana, pasi nekubuda panze pegedhi otanga kuti hapana zviripo, pasi nekuti munhu uyu ndakamaka, pasi nekuti anga asina kunyatsochena, pasi nemhandu. Thank you so much. Thank you guys for watching. Please let's support those who are abroad. Ndokumbiro kuti muuye.
kuti hanzi maititi hanzi kuimba wangu wasingagona ifei waigona kuimba zvidairire wega satani abhoekane isusu tinoudzana chokwadi chiklani chedu hatiwanzoudzane nhema aiwa angachienda hake kumabhurugwa uku hapana chinorwadza pakudzwa chokwadi inani zvaanotombondiudza fei uyu fei anogara tindoti amaititi hamuna mahipsi hamuna magaro asi ndinongotenda Mwari iye ane ake akanaka akanyatsoenderana naye. Well done. So please come through or you can call her. I'm going to put her number here. What's your number, Faye? 0775 873 250. Do you know why tisingasiyane pachiseko chedu tinoudzana chi amene vanorwadziwa vanotonga kuti Faye acharwadziwa kuti anga asingagone kuimba iye anotozviziva tinoudzana chokwadi chisingatomboputse ukama. That's why we last long. Vepa-social media ndevepa-social media asi isusu tiri vepa-reality tinosangana kudheni kana wasvotwa uyachi kudheni ndokwatoudzana. Saka thank you so much guys. Please call her and buy, promote her business. Vari Diaspora Faycandy is known for delivering worldwide. So God bless you. God bless you. God bless your business. God bless everything that you do. Same thing ndongo kuti Mwari azokupa murume kumberuko anosupport zvinoda kuti ukalambaswa uchiobasa uchilambaswa uchiobasa uchilambaswa. Thank you ladies for coming through. Ngatiite zvebhawa takumbodzima live takuda madrinks